Mega mchisangana kuretu basi sito. Okay. Right, tida kutenda zvakare pano pa final episode apo patagara kuruboshwe kwangu ndakagara na mukoma Roy Chikuni, kurudyi ndakagara na Muchaneta nasho, avo vaviri vane rwendo rwavanga watanga zvakanaka, rwendo rwekuvaka imba, asi zviri kuratidza kuti pane zviri kunetsa pawanano yavo. Mukoma Roy, makadizve? Tipo makadii. Beta, mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munombonzani uye muchigara kupi? Ini ndoitwa Chikuni Royal. Tinogara pa Govert Farm. All right. Makadi zvenyu? Tiri nani, taurisa ka muzukuru. Unonzani? Nonzi Muchaneta nasho. All right. Kunoku kunonzi kuchi? Esnora. Esnora. All right. Mukoma Roy, ndiye here mucha wamanga makaroora kana kuti mudzimai wenyu wamakabvisira? Ndiye. All right. Mucha ndiye here murume akakubvisira? Ndiye? All right. Mungada kuti zivisa here kuti chii chakaitika, dambudziko razoita kuti tinge tiri tinogara pano nhasi, ringava ririrei? Inino zvangu nezvakaitikawo nemhosva yake akaitawo, ndofunga ndo zvakaita kuti atadzogara, but ini ndakati no, iwo zvadai so ndoziva zvinhu zvinoitika, togona kuenda zvedu mberi tichese tichigara. Handoziva kuti mubi yangu moyo make hamatoshuta zvokutoda kutozotiza, ndakatozotiza futi. All right. Zvii zvanga zvaitika? Ndakamubata nechikomba musango. Makamubata nemunhu waishamwaridzana naye? Vakashamwaridzana same day ratakabva tese kumatest, ndoziva ravakadana neiroro nekutoendesana musango. All right. Kureva kuti musi wamanga auya kuzoperekwa kumba kwenyu, time yazvaitika izvi ndianani vakanga vari kumba? Avanga varipa. Ndianani kumba kwenyu imimi? Kuve kumba kwavo nevekwenyu ndianani vakanga varipo? Paakauya kumba, akauya naambuya vake nehanzvadzi yangu iyi. Ora, kureva kuti vaivapo? Vaivapo nanatete tu. Anatete vakazoita zvokusangana navo kumba, but vaitobvawo kumarisevha kwanarwero. All right. Uri kuinzwa Mucha nyaya yekunzi iwe uri kupomerwa kunzi pane mukomana wakazoshamwaridzana naye, unoibvuma here nyaya? Mukomana uyu anonzani uye makasangana sei? Muzukuru wangu, taura, nguva haisi kutitendera. Chii chakaitika? Hausi kuda kutaura? Zvino panapa zviri kuratidza kuti zvoni Mucha haasi kuda kutaura. Tikamubvunza nyaya iyi iri kuratidza kuti iri kumuremera. Zvisinei, tichapadarika ipapo. Iwe Mucha, uchiri kumuda here mukomana uyu? Toda kuti ubve wataura chokwadi chiri pamwoyo pako nhasi. Royal Chikuni, uchiri kumuda here?
Ndisi. Ndisi. Chikonzero ndechei chausingachamudi? Muudze zviya zvawambotaura kuitira kuti tizive kuti azivewo naye kuti mhosva yake ndeyei. Chii chaita kuti uti hauchamudi? Mucha Royal, Mucha haasi kuda kutaura, asi ari kutaura kuti iye haachade nezvako. Unozvigamuchirawo seizvi? Aiyo, kana ari aramba, ina handina kumuramba, ndongotambirawo sekudaro, bhozi kuti ndizogara nemunhu asandide zvinonetsa. Asi iye anotaura achiti chimwe chezvikonzero anoti iwe wakamurova musi waakasvika. Chii chakaitika paari kutaura kuti wakamurova? Musi waasvika here achinzi auya aperekwa? Handina kudaro. Aiwa, handina kusvika. Hanzi maiva mega muri mubedroom pawakamurova? Handina kumurova. Mucha dai kunzi ambuya varipo handiti vaitaurawo vakamira apa. Alright. Mucha semumwe wangu wandinaye wandapiwa posi paakasvika sanhasi manheru handina kurara naye. Alright. Mangwana ndopa ndikamupiwawo kunzi mukadzi wakoyo. Alright. Handiti Mucha airamba kuita bonde neni handiti. Alright. Ati handikwanise kuita newe bonde sezvo handisi kuziva zvauriwo. Zviri muropa rangu. Katange taenda mumablood test. Katika manje ona mukadzi wangu ndiwo mukadzi wangu ndiwo ndikatosarudza. Saka mhenoti tese handiti no kana zviri izvo hazvinetse unombopfeka hako protector. Handida kumupikisa. Ndapfeka vatangoitwa ka1. Mangwana pasisina haachatodi kutotomubata kutochema. Alright. Tisina kana mbomurova akumurova handi. Alright. Kuri kunzi zvoni zvadaro, iye haana here kuzotaura newe kukuudzawo chikonzero chekuti sei asisachade nezvemba? Haana. Haana kutokuudza kuti haachade nezvemba? Aingoti wandirova but ndichiti iwe ndakakurova nguvai. Aitoramba kutobata kana kupuruzirwa neni chaiye. Aitoramba. Aitochema. Ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa. Ndicharamba ndichidzokera kuna Mucha kunyange hake asiri kuda kutaura nesu. Kusada kutaura pano tisingazive kuti chingari chiri chii. Mucha, saka uri kutoti zveshuwa hauchadi? Mucha, hauchadi zvemurume? Handi pachivanhu unoziva kuti kana wakatobvisirwa kudai wakufana uchimupa gupuro. Taura kaMucha tipedze nyaya. Because ukaranyarara manje zvakuita fanike iwe mumwoyo mako uchiri kuda, kana kuti pane zvimwe zvausiri kuda kutaura zvauri kuviga, zvingadaro zviripo. Sezvamuri kungoona kuti Mucha ari pamute, handiti Mucha ari pamute, haasi kuda kutaura. Asi zvisinei, nyaya iripo ndeyekuti Mucha ari kutaura iye achiti haachade nezveimba iyi. Aiwa, tichikurudzira kuti aiwa Mucha ngaachipe murume wake uyo akamubvisira rinonzi gupuro. Handiti ndicho chivanhu chedu. Achipa murume wake gupuro, vechikuni vobva vachiziva kuti hatichisina ukama newekwani nevekwanasho, nekuti ukama hwakanga wabatanidza uchiita kuti ukama huchisimbe ndiMuchaneta nasho naRoyal chikuni, kuitira kuti pavanosangana zvakare munzira vange vari vanenge vakasunungukirana vachiziva kuti hapana ane chikwereti cheumwe uye hapana ane nyaya dzeumwe. Aiwa, tinoda kutenda nenguva ino yamanga muinesu yatanga tichikurukura nehama dzandinadzo pano. Royal, tinotenda nemukana wawatipa nekunge tiri tinokurukura. Ndotendawo nokutsika kwamaitawo. Mucha, ndinokutenda newe chero zvako waramba kutaura nesu. Chinova chiratidzo chekuti unogona ona izvozvo uri kusvora patiri kana kuti chauri kuviga chiri mumwoyo mako, kana kuti wakanzi usataure. Wakanzi usataure? Saka chii kusada kutaura? Asi pawaipfimbwa uchibvuma uchirongedzera vanhu kuti vauye kuzorora, waitaura wani. Apa ndo pazvaipa. Aiyo, newe futi tinokutenda nekunge uri pano pane chino chirongwa. Aiyo, from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Pari ndinotichitichi, much love.
Bye.